So guys, I know kuti mavinga makuwa panapa, so I'm not going to waste any time. Please subscribe. Ndo pandiri kutowana chekuchengetesa mhuri papapa. So without further ado, let's just jump into today's business. Ndokuratidza video ramukoma Bruno, yes, vachitsura Chipo vazoburitsa 1000 vanhu vakadhibha ndobva vapa kuna Chipo the trouble causer vakavayambira kuti stop it Chipo, usanetsane nevanhu paFacebook from now going on, ngosi abva atsurwa zvakare ipapo. So without further ado, regai ndikusiyei muchiona the video guys, mondiudza kuti munofungeiwo nevideo rino iri. Wakati muri Zimbabwe, ndini Bruno. Vanoti starembla, vanoti chichi, but zvina basa. Ndadaidza Chipo na Nkosi. Ndani almost 3 or 2 days ngori ndiwele pa Facebook. So ndavadaidza ndikavagarisa pasi. Chipo my sister, kutukana nevanhu hakuna zvakunosolva. You are someone whom I respect. Nkosi, usatukane naadhimaya mukoma wako. Adhimaya ndi mukoma wako. Nyangwe zvikaimukanidza zvinenge zvakatsvuka ropa zvinenge. Adhimaya is your brother. There is life after Facebook. Usaonerero nemalife. Inokuda ukazodeva ndozoti pamwe anenge akakutsamwisa. But siya pe ukama. Muri mwana wamai wani. Ukama obviously sisi. Mwana mai wako. Ine zvukadona izvi izvi. Uya hambofa akagara kumusoro kwako kuti ndimai wako. This one is your friend. Differentiate ushamwari hwako naChipo neukama hwako naadhimaya. Chipo, differentiate your friendship with this one. Anditika uchimusira futi mukana wekumutaurira kuti adhimaya is your brother. At the end of the day, kurwa paFacebook, kurwa hakuna zvakunobatsira. There is real life after life pattern. Saka vanhu paFacebook ndikuona kuti ramba wakadzvanya durura, hanzi kuda udurure. Hanzi durura ramba wakadzvanya kuda udzvanya. Pane mabhatani anoda udzvanya. Pamwe live. And also my sister, life is not always butterfly. In life there's always ups and downs. But unoti panapa tine nyaya dzedu ma1, but nyaya dzedu asadzatombo. Iwo wacho wada kuti wada kuti Chipo wazodiwa, vatone nyaya dzavo. Waibata? Just go to your kids, apologize to your kids. Just go to your brother, apologize to your brother. Ukama, obviously. And then again, ukama, obviously, chichi. And why you imagine to sign and dinner of under the job? Ndoto zote kuna wadanzi we Bruno unoita front pa Facebook udakuyana nisavana. No. Inini do as I say. Not as I do. And if plazina ndina rafu ndodza munhu chokwadi. Zvafana kuti ukauya woti ndikuda mbedha, ndokupa mbedha kuti mbedha uyu. Asi ndonotsvaga basa kuti mangwana usazokumbira mapini woti weitwa rafu. Ichokwadi. So there's a difference between chokwadi nerafu. Saka Chipo, I'm giving you this 1000 years. 1000 years. This 1000 years. This 1000 years. Asida kunzo uchitukana nevanhu. Handisi kuda kukunzo uchitukana Nkosi. Adhimaya mukoma wako. Usade kuonerwa nevanhu vari palive paFacebook apo. Muso unofa vanhu vanenge vasipo. And remember kuti vanhu vari paFacebook apo, the same people who are praising you. Teerera kanitaura ndida kudaidza. Vanhu vari kukupeshedzera kuti wakanyanya Nkosi, wabuditsa durura, ndo vanhu vanokuseka mangwana. Saka Facebook iyi tamba nayo zvakangwana. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ndiye kuvhara muromo. Musanitsani nevanhu. Aiwa mechabasa. Handina zvokwanda zvekutaura, musanitsani nevanhu. Iwe uri brand. Iwe wauite zveFacebook, uri celebrity rero. Unoita nezvi. Inonotsvaga basa ukudoswera uchinisana namukoma wako, akazodai akazodai kana zvadaro hazvishandi. So thank you so much. God bless you. I love you. I will love you too. Thank you so much, Mko. Okay, so we are back again to basics. Yes, we're talking about Chipo the trouble causer.
I hope kuti vanhu vakawanda maamuchiziva kuti nyaya yachipo yekulika kwaita manodzi ake on social media has been trending the whole week up to now kusvikira vazonyararidzwa vatengwa yes neropa regwayana avera neropa rembwa here todichi kana kuti nemari yembwa. Yes, Bruno, I'm just joking. Even he himself, he jokes around with what people say to him because you know what people say. So and then I really love what Bruno did pakuunza vairava akataura navo. I don't know zvangu kuti Mario Bruno hazoti chindipaya mari yangu here endai munoshanda yenyu like what he always do kana kuti achadi, but Bruno did something and everyone is saying wow mukoma Bruno makaipa, mukoma Bruno makamachua kunge wine. Saka Bruno, yeah, this is good, guys. This is good. I was expecting vanomirira vakadzi vanodi, they did not come, they did not intervene, but Bruno male, those kana muchizoona chizotaura kuti varume kai paya pakanzi valideka zvanga zvatoonekwa kunzi vanogona kuleader. Now look at this. Taipanotarisa kuona maorganizations evaya vanoita zvekukodzeredza vakadzi nechi vachiuya kuzoyananisa vakadzi vari kutukana vachidi vachipindira, but we never saw that. Bruno out of the blue auya akagadzirisa nyaya akasiya vanhu zvinhu zvaaparinani. I just hope that these guys vachanyarara and vacharamba vachitaura. I think Chipo, you are old, my sister. Let me give you this advice. You are no longer a kid. You are no longer a baby. You are a grown ass. You are grown up. Wakutotariswa uronzi tete Chipo kana kuri kumba kwenyu kana maraini kwenyu uronzi tete Chipo kana paine zvanetsa enda unoona tete Chipo kana ari akutonzi enda kwa tete Chipo nemudzimai wako munoita sei munogadzira. Saka by now Chipo please tiraridza kuti wamashwa. Then tochienda pana Nkosi uyu. I think Nkosi is still young. Nkosi maturity inenge ichiri kure naye a little bit. And I'm just wondering also what they are going to do with this money. I hope they are going to put this money into good use. And I hope kuti havana kutengwa nemari namukoma Bruno. Otherwise kana vaita zvekutengwa nemari makwikwi. So please guys, muzvibata wanditika social media iyi musaonerwa navanhu pasocial media ukama hogezwe nesipo zveshuwa zvataurwa namukoma Bruno. So I just want to say kuna Mama V, please forgive your young brother. Kuna Chipo the Trouble Causer, please forgive Mama V as well. We don't even know ndiani akazotadzira mumwe, but I think Mwari ndiye anayazoziva zvinhu zviri kuitika ende zvese tongosiya mumaoko make. So mukoma Bruno ndodangoti salute, rambai muchidaro muchiyananisa vanhu. Ndo inonzi maturity. Aikona totoona vanhu vachipengereka, vanhu vachiseka, ndiwo zvazodai zvaiwana ngwarati zvatiwaro. No, tikudawo society inoratidza kuti ine vanhu vari mature. Social media ndipo pakutodzidza vanhu vakawanda pana. Saka isa poison pa social media, you're going to kill a lot of people. Saka please guys, please I beg you kuti muratidzewo maturity matsurwa namukoma Bruno. Let love rule, let there be peace. Musakangana kusubscribe. Andambokuudzayo ndo pose ipapa pandimire pose.